madoko mabiyangu tikupungurire nhau dzomanhokodzo zuva rogumino nomwe mwedzi uno wakubvumbi. Mangwana nyika yedu iri kupemberera makore 40 anoribodzi okuzvitonga kuvanhu vatema iko takaboya mugore ra1980. Toramba tichindoimba kuti wakuru wenyika wachaita kuti ruzhinji rugofara nokupfumvurawo. Munaudza nyasi kuno magwicho mairi akakubiwa nozuo nokuti wakanga waenda kudare rodzimhosva komira pakanga pachienda kotongiwa jobosikara. Izvi zvinotohwadza mabiyangu nokuti kana kutekaira wari kukona wapedzisira wamhanyisiwa kuenda kuchipatara choparire Nyatwa. Kureketa kuno Lengwani Mavhunga pabodzi pona Prosper Mafararikwa vaitiwa mutongo wavo wari kudareko. Dare ratoenda komirira ikweyo kwawangu ari asi mutongo wokuti wapiwe bhero uri wekupowa kusvikira musi wechipiri. Zvinotohwadza izvi mabiyangu. Wakuru wamajeri wari kufara kureketa kuno nokuti wari kutanda kuburitsa vanhu vanosvika zviuru 2.5 wakapuwa kuti waburitsiwe nawamunangagwa. Kwai dunhu redu rino remashonarend yokumabuda zuva kwai kuno vanhu vanosvika 250 waburitsiwa, watatu wavo vanhukadzi. Apa pavanhu waburitsiwawo Samuel Undenge anga ari mukuru anga ari gurukota rozvomwoto aburitsiwawo pokare. Izvi zvinotohwadza mabiyangu nekuti wakuru vanenge waita izvi toziva wachindonzi bate rege kuburitsiwa kwacho. Wamunangagwa nyasi waita chinhu chisina kujairika apo waita mhembererodzo kuzvitonga kuzere noapwere. Waita izvi wachikokorodza wapwere wakabva kuno nzvimbo dzakasiyana-siyana dzonyika. Pai mapfekero wangu akaita wangu wari kuita unge munhu aoenda kotamba nopwere. Idi zvanga zvinochirewo nyasi. Nhumbi dzawangu wakapfekeradzo pai mbasha dzakasonewa nojira rikunzi mucheka wonyika. Idi pakaipa mabiyangu. Apawo gurukotaro zvinoitika munyika ratiro mangwana vanhu vese vachamanikidziwa kuti wagotetekere mureketo wamunangagwa. Heno mabiyangu kuti zvichagotekaira chere izvozvo kana kuti vachazviita sei pari bagoziwa. Apa wamunangagwawo wari kunzi kwai wagoendesa kawerewere masoja onyika kuti aende kohwa hondo kuMozambique. Pai kureketa kuno motika dzakati kuti dzakatotekaira kuenda kuMozambique zvokutoti patinenge tichipemberera wamwe wanenge wari kurova pfuti yechigwagwagwa. Idi pakanyangarisa tinoimba kuti wachareka kugwarashiwa wazhinji ikweyo. Hurumende yasunga Neva Chuma akazopuwa bhero kunzvimbo yoHwange. Neva Chuma ari kupomewa mhosva yekuti akukuchidzira vanhu kuti waite zvokuda kumukira hurumende. Idi pakanyangarisa mabiyangu nokuti Nevayu ndiye mumwe wavanhu vari kumiramira kuti waChina warike kugoita zvokuchera-chera zvavari kuda kugoita munochengeterwa mhuka kunzvimbo yoHwange. Paiona murairidzi wari kufundira kurairidza wapuwa mari inotengawo hwendo huno iyo zviuru 11 zvomari yomunyika. Asi wana murairidzi wagara wari pabasa paribe chachinja pamari dzavanotambira. Idi zvinotohwadza mabiyangu asi toramba tichindotenda kuti peno wakatetekerwawo wapwerewa wari kufundira kuti wafunzise zvinoitawo zviri kuti zviite zviri nani kuwamwe wese. Tinoramba takandoringitsa. Kambani yozesa yagoti iyo vanhu warike hawo gosha asi magetsi anenge ari kudzimiwa pokare kumwedzi iri kuteerayo chandochi. Izvi zvareketiwa nokuti vanhu vabvunzana kuti kohokonai zviri kuitika zvino kachando kari kuuyaka kwai chichagoitika kana nguva yechando chaiyo yasvikira. Idi pakanyangara toramba tichindoziva kuti ndozvogore rese paribe chinochinja. Tiri kufara kuti Tongai Arnold Chirisa mumwe anoita zvokuita madhirama ari kudiwa chaizvo kunyika yoAmerica kuHollywood kwaari kuita zvomutambo. Tofara kuti kwai apuwa kuti agopinde mutambo uri kuteera ukanzi women of the movement. Toramba tichimushuvira kuti agoita tuzvinu. Chikwata chokiriketi choPakistan chagweda muHarare nyasi waita kusvikira kuti wagotamba mutambo yawakaringana nayo mazuva ari kuteera ya. Toramba tichiwatenda. Toringa hedu dzopasirese kwai kuno chipatara chikuru
munzvimbo yeJohannesburg kuSouth Africa Charlotte Maxeke chakagwarashiwa nomoto. Kwai moto uyu uribe kuzikana kuti watanda sei kana kuti wagodini apa uri kunetsa kugodzimura hweno kuti wachagodini, asi tinoimba kuti zvichange zvaringana. Sassou Nguesso aro mutungamiri weCongo Brazzaville kwatora mhiko yache yokutandisa basa nyasi. Ano makore 36 ari muhofisi kureketa kuno apa aihwarawa ino makore 41 pakanyangara mabi angu. Kwai kuUganda ndiko kuno vanhu ndo nyika yechipiri panyika dziri pamusoro kunhadzira nokubuditsa mabhanana. Kwai vanhu kuUganda mubodzi anoja kirogiramu ibodzi yomabhanana pazuva. Pasi rese rinotoziva kuti kuUganda kunyika yomabhanana. Ghana yaitiwa ndiyo pokari imwe nyika sere pasi rese nomaJerimani kuchavakiwa chimwe chipatara pane zvipatara izvo vari kugovaka pasi rese. Toramba tichitendawo kuGhanawo vari kuita zvinomusoro. KuAmerica kwagarashiwa anonzi Lindani Mieni anga ari mujivazva chomuSouth Africa achitamba mutambo werugby. Toramba tichiti mweya wache uzorore murugare. Murume wamambokadzi Elizabeth wokuIngirandi awikiwa nyasi aribe kuwikiwa zvokucherewa muvhu. Tatosamisikawo kuti kohoko naye wanotadza kugwesa hwarawa pachuru zvatinoita kwedu kuno. Idi tiri ipapo mabi angu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.